kakombi kakandisiya inenge Tereto kombi unobata uya tinamati mwanangu. Makomba anoshupa. Unofamba uri mukumeri. Ukasiwa makombi ndio. Pasina unamato. Zvingabudeni. Ndiri momu. Gari pasi ndinamati. Garai pasi ndinamati. Kombi. Mwari Abrahama na Isaka. Onai mwana wako kudzoke kumusha. Amen. Territory yake bwana ngaikudzwe. Ngaikudzwe. Enlarge territory yake. Ngaikure tatamurai territory yakeyo. Ngaikure kunga gomo chairo kuite butwa kuite murwi wanhu auye territory yakeyo. Ndiro kutenda ino kuti muri Mwari rambai munaye territory ngaitatamuke. Yesu. Amen. Munongoti God bless my child so ngazvitatamuke zvikatatamuka kwachichidi. Mwari unotaura zvese. Andiro kandirosenze pasupermarket. Ndiri kutaura kuti ngapatatamurwe zvipakuri. Handizve. Makastoma awande. Amen. Yesu. That's a God bless my child so hapasi pese patozi tatamukai. Chingumva mchitatamukai pamunamata. Ambatamuka ngapakure. Kaite butwa kudai. Regomo raanhu aungane musvitse pabhazi chaipo. Tatamurai Mwari paanosenzerapo. Ngapakure. Vhurai maningi kubeura. Beurai kuti bhatemu.